Makadi muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita pachannel yedu ye263 times zuva ranhasi inokupai nyaya dzinofadza, pamwe pacho dzinosuwisa nepamwe pacho dzinokatyamadza. Nhasi tiri kuno kuWaterfalls Retreat kuHarare kuna mai vari kutiwo mwana wavo asi kukwanisa kurara zvakanaka, ari kuona zvinhu manheru. Umwe wacho vari kuti ari kugerwa musoro asi avazivi kuti ari kugera ndiani kana achinge akarara, asi paanenge agerwa apapa bvudzi racho harisi kuzomera. Zvinzwire zvizere mama vachitaura nyaya yavo. Mama, dambudziko rekuti mwana ari kuona zvinhu chii chiri kunyatsoitika, zvakatanga rini? Dambudziko iri ndakatanga kuriona last year. Mwana uya akatanga achishaya hope. Ndokuti dzongwa ndaitozombosvika pakutobatwawo nehope nini asina kurara. Achingoshaya hope tikambozvifambirawo techingonzonzi mwana ari kuona nyoka nemweya. Ndo zvavanenge vachititaurira. Saka izvezvi this year mwana uyu ndopatanga kuti patime yekuti tinenge takurara ari kutanga kutarisa madziro mese achitenderera achitarisa madziro achiratidza kuomarara kutya, kuratidza ari kuona chinhu chinomutyisa ende chinhu ichocho chiratidza kuti chinenge chichiuya padhuze. Ina anenge achikushinyira zvezvokunge ari kuona zviri kupisa kana zviri kunyanya kutyisa achiti ndo masanzo anenge achibudisa mwana. Ende pamwe pacho anenge achitandawadza maoko kudai so kuratidza ari kuda kutopiwa chinhu. Patime yaanodai so anototambira, atambira odya. Pakudya kwacho anenge achitokwachura kunge munhu ari kukwachura nyama. Ndo zviri kuita. Anenge akabata chipa muruti anenge atambira. Hapana chandinenge ndichiona. Chandingoona kuti mwana uyu ari kutotambira. Mune mucho action chete dzamunenge. Ma-action ndo andiri kuona. Ndo zviri kuitika, ma-action ndo andichiona. Saka nezvaanenge achiita ma-action ari kuita ndiye kutoratidza munhu ari kutambira chinhu achidya chinhu. Kudya kwacho kudya kwemunhu uya ari kukwachura nyama. Ndo zvinenge zvichiitika pamwana uyu. Zvinotyisa. Anotaurira, ane makore mangani? Mwana uyu ane 3 years. Kutaura haatauri. Ndo zviripo pamwana uyu. Pakusataura kwake ndakatombofambirawo nyaya dzacho ndikaenda kuna chiremba. Vakakuparenya vakataura kuti mwana uyu achataura kana ane 2 years. Izvezvi mwana uyu atone 3 years haatauri. Ndo zvimwe zvinhu zviri kunetsa pane mwana iyeyu. Apa ane 3 years. Kufamba chaiko haatonyatsi kufamba semwana ane 3 years. Andotonga mwana ari kutanga kufamba ane gore ne something ari kudzidzira kufamba. Ndo rimwe redambudziko riri pamwana uyu. Saka pamuri kuti mimhanzi anenge achitanga ari kutambira chinhu achishinyira, anotanga nguva kana ari manheru? Pane dzimwe nguva tomboti tikatanga kurara kana mapasi 8. Patinongoti takutorara chete ndo pazvinototanga. Patinongoti zii tagara mumwe nomwe aenda panzvimbo pake ndo pazvinotanga ototanga kutoona. Tingori zii takatogara ototanga kutoona zvaanoona achiita zvese zvaanenge achiita izvozvo ndakamutarisa. Ndo pazvinotanga pakasvika tanga nama8 angonorara kana mapasi 10 pasi 11 ndo paanobatwa nehope. Abatwa nehope time idzodzo anozomuka 12 midnight. Amuka 12 midnight zvototanga futi kuoneko kumumba mune light. Ina hapana chandoona kuti mwana ari kuonei. Ototanga futi anorara 5 o'clock makuseni kwaedza. Ndo time dzazvinova zvangomusiyawo ongorara. Kumusiya kwazvo kubatwa kwake nehope. Ndo pazvinobva zvangomirawo ipapo. Zvinotyisa. Baba vacho vanozviziva here? Baba vacho vari kutozviziva kuti mwana ndo zvaari kuita. Saka nekufambawo kwatakaitawo nekumwe kunodiwo mari dzakatiwo pfuma isusu hatina. Saka takangowiriranawo kuti tikwanisewo kuendesa nyaya iyi kumhuri yeZimbabwe itibatsirewo nekuda kwekuti hatina chatinacho kuti tikwanise kuti tingafambe nemwana uyu abatsirwe kune vanogona kubatsirawo. Kuhama dziri kuti kudii, hama dzemwana, hama dzekumurume nehama dzenyu, nderupi rubatsiro rwari kukupayo kana tingati ma-advice? Hama dzeduwo dzekwangu nedzekumurume dzinotipa ma-advice ekutiwo vanhu fambai nekuda kwekutiwo ivo havano zvavanokwanisawo kutipawo. Saka vakangotipawo ma-advice ekuti zvinhu zvikuitika pamwana izvi zviri kuda kuti mufambe. Saka vakatitiwo fambai. Saka isusu ndo saka tatiwo tuye kumhuri yeZimbabwe tibatsirwewo tikwanise kufamba nemwana abatsirikana. Muna vana vangani? Ndine vana 4.
Uyu ndewe chingano? Uyu second born. Kozoita twins third born. Okay. Takanzwa kuti makambeta futi umwe mwana aine dambudziko rekugerwa musoro pamwe achitori naro hatizivi. Chii chainyatsoitika? Maita hanzi takanzwa kuti hanzi aimuka akagerwa makuseni. Asi anenge ararama nero aine bvudzi. Chii chainyatsoitika? Mungatsanangura ipapo. Ichokwadi mukomana mukuru first born anova ne6 years. Ndiye akatotanga kutogerwa vhudzi. Uyo achishaya hope iye aitomuka akagerwa vhudzi. Rinotomuka richitoti akamuka akagerwa padiki. Mangwana pamunorara anomuka agerwa pamwe. Takambotata regedza tigere. Anenge anyatsogerwa sei? Kuratidza kunge chigero chedu chiputse chitofinga here kana kuti chedu chepa chenyatsogerwa sei bvudzi? Kusara pasina chinhu here kana kuti pachioneka tubvudzi chichi chanyatsoitika? Magerero acho anenge kugerwa kwechitufingers asi chichi nyobvura chikati nyobvu apo choenda apo nyobvu zvimaseko zvengonyobvura ndo kugerwa kwazvinenge zvichiitwa. Asi zvinenge zvichimuka zvakagerwa every day. Saka zvazvinoita kana achinge azogerwa daro so paunozomugeresa vhudzi roro harizoberi. Maposheni aya ainyobvurwa hamere vhudzi. Dambudziko iri rakapera here pamwana? Dambudziko iri kupera kwaro harisati, since zviri zvinhu zviri spiritual ndogona kuona nemaziso angu kuti rinenge rapera, asi dambudziko rinenge risinopera nezvinhu zviri spiritual zvokuitika. Asi nzvimbo dzakambonyobvorwa bvudzi dziri kumera dzakazomera here kana kuti hadzichatomere zvachose bvudzi? Nzvimbo idzi hadzichatomere bvudzi idzi. Ndo zviri kutoitika. Panyobvorwa pese hapamere bvudzi. Kwamakambofamba kumaprofita vakakutiwa kudi? Maprofita vemweya vari kutaura kuti vamwe vanenyu vari kunanzvwa nemhuka ndokutaurawo kwavanoita, vamwe vari kuti nyoka. Ndo matauriro ari kuitawo. Mhuka dzimwe dzakaita sei dzisiri nyoka? Mafungiro angu ndinoona senge vaitotaura nyoka, pamwe sinzi vaitya kuti pamwe tinozotya ndo maonera, nekuti kumwe kwatakanga taenda takanga taudzwa vanenyu vari kunanzvwa nenyoka. Patakazoendawo kumwe vakataurawo zvemhuka, saka ndoona senge munhu aida kutindedzotiudza kuti inyoka, asi nekuda kwekuti aiona kunge tinototya takanga tatombozvinzodhara akangotiwo mhuka. Mafungiro angu ndakangofunga kuti anenge aida kurevawo kuti sinzi zvandandaudzwa kuti nyoka. Hanzi nyoka dzaani dziri kunanzva mwana? Zvemazita evanhu havana kutaura. Ichokwadi ichocho, hapana zita remunhu rakambotaurwa, ndo zvavanenge vachingotiudza chete. Saka nanhasi sinzi mukomana uyu achiita zvaanoita ndinenge ndichingofungawo kuti pamwe nyoka iri kumurira iyoyo, sinzi zviri zvo zvandakaudzwawo pamweya. Mama ndavhunduka zvisingaiti. Taimbonzwa nyaya dzakadai so idzi asi taifunga kuti pamwe zvinhu zvekunyeba kana kuti hazviitiki. Rubatsiro rwupi rwamungadawo kuvana veZimbabwe, vangave vemaprofita, vamwe vanogona kunge vachibatsira zvinhu zvakaita seizvi, koitawo vane mariyo yekuti vanokwanisa kunge vachikupai kuti munge muchifamba? Nderupi rubatsiro rwamungada rwamungakumbira kumhuri yeZimbabwe tiri paTV yedu ye263 Times? Chandinokumbirawo kumhuri yeZimbabwe ndechekuti kune vaye vane zvipo zvekubatsira vanokwanisa kutibatsirawo kuti vana vaito vaporewo, neuyo anoona arege kuonawo zvaanoona. Ndinokumbirawo mutibatsirawo mhuri yeZimbabwe, hatina chatinacho, mutibatsirawo pachena pasina mubhadharo. Kune avo vanodawo kubatsirawo nemari yekuti kwandinenge dadaidzwawo nevana ndoenda, munongoti batsirawo, chero yamatibatsira nayo hatishori. Zvamatiitira mhuri yeZimbabwe tinotenda naizvozvo. Mungataura zita renyu nenhamba dzenyu vatsigire vachinzwa tiri paTV yedu? Zita rangu ndinonzi Memory Hamburi. Nhamba dzamunokwanisa kundibata i0773 221 433 0773 221 433. Mashoko enyu ekupedzisira munoda kungokumbira mhuri yeZimbabwe? Mashoko angu ekupedzisira mhuri yeZimbabwe, ndiri kukumbirawo kuti mundibatsirawo pavana vangu vapore. Ndatambura kunyanya kamukomana aka kanoona zvakanoonaka. Inini handizivi kuti anenge achiona, hapana chandichiona, iye ndiye ari kuratidza kuti ari kuona. Pane dzimwe nguva ndotombofunga kuti pamwe mwana wangu achamuka adzipwa kana kuti achamuka afa, nekuti zvinhu zviri kuitika zvandisingaoni. Mhuri yeZimbabwe ndibatsireiwo, ende kurara kwacho handirani nekuti hapana pandorara mwana wangu akasvinura. Paanomuka ndinotomunzwa, ende izvezvi ndakutorara naye kuitira kuti paanomuka ndikwanise kuona kuti zvinhu nezvi zvichiitika paari. Ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe, ndatambura.
Mimi samukoma emunini ari kusangana nedambudziko rakadai muri kufila sei? Chokwadi chaicho ndechekuti ndinonzwa kubatikana zvakanyanyisa nekuti ndiri mukuru asi ukuru hwangu hwakushayiwa basa nekushaya. Saka zvinorwadza. Munin'ina wangu Harare ane vana neiyeyu wacho hatina chatinacho. Chero ndikada kuisa ruoko rwangu nderwekungofambawo kwatinenge tichienda kupi ikoko kwatinenge tanzwawo chete, but chekuti ndimubatsire nacho handina. Kwatinoenda kwacho ikoko dzimwe nguva vanogona kuti senguva ino pazvakatanga kusekureta vanhu vanogona kuti uyai handishori tinoenda, asi zvinhu zvatiri kundoudzwa ikoko kunzi tengai kuti ndikubatsirei. Haatauri kuti ndinoda mari, anototaura ndinobhadharisa hangu asi ndakuitira ichi mahara, asi zvinhu zvaanotaura kutaura chokwadi zvinogona kusvika kana $50 panguva imwe chete. Isusu tatoshayiwa yekukwira kombi kuti tiende kupi ikoko, tine dzimwe nzendo dzatinogona kutofamba netsoka takatakura vana tochizokwira kuti zvienderane nepfuma yatinenge tinayo. Zviri kushaya basa, ndo zvandinogona kutaura.